Whereas Prince shanda neta charwendo rese ratafamba rurefu ko. German simuka tiende man mupenyu fana kushingira sa cameraman upono man. Jamani kushinga kupi? Mira ndanga ndapedza kumona mbanje dzangu. Da kuti munduudze munhu akacheka gari rangu kuita 2 ndiani. German andei. Time dziri kuenda izvo zvimuti tinonodza izvo. Prince, andina kwandoenda semvura yemuchemba. Manje ndotoramba ndakagara panapo. Akare chisatombokanza zvakunge blaseni yako iri kuSouth Africa inenge ichotibvunza kuti kurise kumusha pati ichitogara muHarare futi. Mi Jamani ndimutepidze boys rere kuti kana ratora nguva risinganamati mema kuzoti hello mwari ndini Prince wekuti weshe ndandati zizi. German nyarare zvenyu ndinokudza mudhinda mbada kuti hanzi mai manje mune maita muCID nekuda kuti mama nakirwa nedoro rake. Prince nyarara zvako tumabhebi twako taunodanana nato ndotokuti wakatiudza kuti bikiro traditional food unosvika takubikira mazaya nedovi. Lakini nyarara zvenyu kutaurisa kuti munhu akareba munokaruka mamedza shiri. Ndimi boys dzapindwa nebhawa zoti takanyora pamadhoo ematoilets kuti mchechi amupinde munozvimamira muchiitya kupinda mchechi.